to be good, good Lord. It takes you nothing to be good, good Lord. Why can't you be good for once in your life? Mopi? Ewe, unashika ngwenu zile sejezi. Ndaswera hangu. Ndakakudza kuti uite waite. Ndandi chitombo chiri gaini change ndapedza kuklina mba macho dust kani. Mafamba zvakanaka mofu. Aiwa, ndafamba zvakanaka, but unokuona kuti chii? Iwewe kandoda munhu anonzwa handiti. Chii futi? Ndakakutaurira kuti handidi kuona uchitambara naShamisa unopfeka matrauzi. Zvaipei? No, usati hanzi zvaipei. Izvo ndakasvika pano pasina kubika. Uri busy uchiona TV naShamisa shamwari dzako uko. Handiti? Kushamisa kupfeka kwake matrauzi kwatadzisei? Kungatadzisa kuti titambe tese here naizvezvi. Pane zvimwe zvakaipa here zvamaona ipapo? Handidi kuona kuti wauda kutondikurira musoro panapa. Sorry henyu dedi, sorry mofu ndakanganisa handichatambi naye futi. Haundiudza kuti sorry, handiti? Ndikukumbira rege. How many times ndichikuudza iwewe uri kuti unoita zvauri kuita? Ndikukumbira rege. Saka haunzwe iwewe ndokachikuudza every time handiti? Haunzwe every time ndokachikuudza iwewe. Saka rokuita sei chii? Rokuita sei? Ndinokumbira regere. Mofu urikuita seiko? Mukuda kuuraya mukadzi mukuita seiko mofu? Nai mofu usakaro unourayana mukadzi mofu pano patinogarisana pano patioroja. Chiko nai mofu unouraya mukadzi uyo mofu usakaro unouraya mukadzi. Chiko nai ndakangura ini pamusha pano. Chiko nai mofu. Ambuye mufana kumaita zvinhu zviri mumapenyu handiti? Handiti ka? Handimaindi kana next job chingora go. Iwewe ka ndiri kudzoka panapa. Ambuye mimi maita business. Maita business. Sawira gara pasi. Gara pasi Sawira. Nai muning'ina unogareko marriage anogara uchipumba every day. Chii chezotadza kubuda marriage imomo? Buda mani. Mazuva ese siya murume. Handina kwandiri kuzoenda. Pano ndo pandichagara kusvika amen. Ende imba handisi kuzosiya murume ndo handisiri kuzosiya. Handisi kusiya. Mugarira vana vangu pano. Mazuva ose ndingondipa advice yekuti siya. Mashai imwe advice here yekundipa. Nai muning'ina ndati ndikuudzewo kuti tarisaone. Unongopurwa uchingorohwa uchitsondokodzwa every day. Wofira iyo marriage here. Unokwanisa kubuda kana kuzvichengetera vana vako muning'ina wangu. Sadaro unofira mahara. Zvamafira iyo marriage iyoyi. Zvamakutondiudza nditori nonsense. Ende handisi kuzosiya ndati chibudai muno. Budai muno. Budai. Zvamakutondiudza zvinakana basa. Budai mumba mangu izvezvi. Mai yepindura kungoyaramba ichingonditi siya murume wangu ndo wandisiri kuzosiya. Kwevu nauchirana vanhu. Ndakandogarira namo ina mai zondofanire udanga sewai ndakandogarira